Usanditira kodzungu, handina kuufonera kunetsana newe ini. Wakaramba usiyana nemurume wangu, it's fine. I know murume wangu munhu ari different kune vamwe varume, ari standard pazvese, so ndotoziva kuti haasi easy kuramba. So sazvinetsa kunena wemurume wangu. Ndatongofanira kuti ndikudze kuti ndakakunzwa hangu uchibvunza murume wangu pafoni pake kuti zvanizvo hausikona penti rako. Penti rako ndakariona ini, ndakauya riri mumwe make musuwo marimwe suro. Ukukumbira penti rako futi bheki kuti zviite sei? Wakatoita basa mapenti ndini ndanga ndisisina nezuro ndora ndakatoswera ndakapfeka hangu. Pandakangoona meseji yako uchiti kushaya penti rako ndakabva ndazotrapa kwauri ndikati since isusu tichishaya murume ndepapi patingatadze kushaya penti. So ndanga ndakatoripfeka nezuro nanhasi handisani ndatorikumura. Kugadzirwa kupi? Asi wakanzwa kuti ndoroya? Ina handigadzire vanhu. Ndatongokufonera hangu kuti ndingonzwa kuti penti rako wakaritenga kupi because ndakarifarira rakanaka zvisingaite. Ndozvandangofonera kuti undiudze kuti wakaritenga kupi penti rako. Dzikama rutarirwa handisi kurwa newe inini. Penti rako wakaritenga kupi because nezuro ndakatomboenda kumashops ndichiritsvaga kuti ndingariwane but ndakarishaya. Tariro, penti rako wakaritenga kupi? Saka ndozvangoshatadza kutaura izvozvo. Alright, manje nini mukuDubai ndokuenderwa nanani kwanise kuenda, ukwanise kunditengerawo here paunoenda? Ndoda kutengerwawo penti rakafanana nerakauya riri mumwe memurume wangu paunoenda kuDubai. Ko zvakaipei kunditengera penti? Wamonditengerawo mapenti sera unopfeka iroro atiziye. Ungonditengerawo penti iroro. Ini favorite color yangu iblue. So ukandiwanirawo mablue mapenti wayo 6 kana 7 unenge wabatsira. Because ina handisisina ndakatofara ndichiriona penti iroro. Rakatondikavha ndanga ndisisina. Ayewa, hazvina kana basa izvozvo. Tariro, chinzwa ka. Paunoya nemapenti aya since usikakwanise kuonana neni. I know haukwanise kuonana neni. But paunongowana mapenti aya unongoisa futi mhomwe yemurume wangu. Ndinozongoriona ndakunoku ndozotrabva kwauri. Rakanaka zvisingaite penti iroro. Please Tariro, sakanganwika. Hausazvinetsa nezvakawanda zvokuti murume ari kuchita. Murume imbwa ndeyangu inini. So kana ichiramba kusungirika, rega ipengere ikachimbwa mupengo ndechangu. Zvinowanikwa muwanhu izvi. Kwewe ndewatadze, handiri mukadziwo. It's okay, don't worry nezvakawanda. Murume ndewedu. Iwe hauna kana dhiri, wewe imbwa yangu ndoine problem. So sakanganwika. Penti richingouya unongoisa mumwe memurume wangu. Nenda to sorted. Okay. Hey, andiroye. Hapana zvanomboita nepenti rako. Ndingagadzire penti randakapfeka. Bye. Penti rako.